Kapfupi babanga Mabla 10 exactly vanhu vanofunga kuti isusu tiri vanhu vemajokes nguva dzose vasingazoti tine nguva yatinotomboitawo serious life exactly zvekutoti titorana baba exactly zvozotonzi baba mauya nei dedi mauya nei saka tisingakanganwe kuti tino vanotoenda kuchechi vanotonamatawo Mwari kazhinji kacho somoenda kwababa magrasi exactly apo tiriko zvakare musi wa 6 February tinenge tiripo palusaka exactly musi wa 6 February nekuti Kapfupi zvinhu zvese zvatinazvo izvi dzingave motikari dzimba kukomborerwa naMwari tiri kunamata saka tikarasa kunamata hapana zvatinenge taita saka tinongoti kwauri ikoko mutendi ramba uchinamata Mwari unokunda. Amen. Tatenda.